Zvinhu hazvina kumira mushe muri yeZimbabwe. Nhasi ndauya ndine nyaya dziri kupisa iko zvinezvi. Chief Hwenje vanga vakatirasisa anzi akaenda kunorapwa kuIndia. Asi ari kunzi zvaakuita. Paita mukomana uya Themba Gorimbo akazvamburwa. Inoziva ndogara ndichitaura kuti kana uchida kunge uchita zvinhu zvako uchihwina, uchita kuti zvibudirire, uchisazoite iya inonzi shiri inozongofa. ZANU-PF isena inayo. But vamwe havadi kunditeerera. But anyway, kunewe wakwanisa kunditeerera kana uchibvumirana nazvo uchidedzera kuti pasi ine ZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Right, nyaya dziri panapa sekutaurwa ndambozviita ndo mamirira dzakaita. So regedza tionesane nyaya iripo. Pari kubudiswa Themba Gorimbo akazhakwa. Inozati vakomanaka, inozati and the way yavari reporter nyaya yo on ZBC ndatoseka zvangu ndikati dzevamwe vanonyatsa reporter nema facts like chichi wavo manje arohwa. Inzwai matauriro yavaita. And apa ndo panyatsoitwa ndo pavatoitawo journalism. Pamwe pese apa hameno inonzi chiye vanenge vachiita. Vanenge vachitorova munhu nema facts but pari kunzi Zimbabwean mixed martial arts fighter Themba Gorimbo lost via submission in the first round to Brazilian Vincent Liqua in a UFC fight earlier this morning in Las Vegas, United States of America. Gorimbo was choked out with an anaconda trap just 52 seconds into the fight. The choke is the fastest anaconda choke in UFC history. That's why vanhu vari kuseka zvinga kuti pa 52 seconds mukomana yanomborwa vanhu ananetedza nemangoromera anokudhaya anokuita sei but this time tingangoti mudzimu yakadambukira mbereko here hameno tingati kuita sei chikaitoitika ipapa akazhakwa mukomana. Ndakanyatsoona nigiri video racho ndakambomuudza ini Gorimbo ndikati akona kowa kutambira muchinotorwa mafoto kustatus muchinoda didi uchatsvaga bad luck nazvo uchaita mnyama yo akanda ndizvako zvare ngekuti ndizvako munhu isana ngobuya chitaura ngekuti ayo ndizvako ndikati ucharohwa zvekutika uchasekwa nenyika yese uchatimirwa pekuti but guys imagine 52 seconds vanotomborovana kana kuita 30 minutes vachidhayana kana hour vachidhandana zvekuti zviri serious. Because anditi fight pane pakatozara vanhu vanenge vatobhadhara mari kunoona fightika. Ayo ndakati ndilozera uzati wanaka. And you remember madeza aya ibuda ungidi kudidi zvananga chingotaura zvavo zvedzungu zveda. That's why people are celebrating. Tisi kuti nyaya kuti maZimbabweans vanofarira kuti munhu aita vari kucelebrate downfall yemunhu. It's not like that, but it's kungoti ndakambomutaurira kuti zvekunyi zvekupota muchitora mafoto muchienda kustatus muchinotora na president Mnangagwa, one day it will end in tears, but zvinozongoperera in tears kwautori ikoko zvinongokuteera. So ndiyo uri kuenda unochila nekulinga nemunhu wekuti vanhu vakawanda vane musodzi vane moyo yakapwanyika because of those people. Iwe obva waenda obva unotanga unobuda nawo uchila nema big boys. Haridzokeke naro build kuZimbabwe this time pakashata. Alright, I'm telling you. Ma1 hayo mukomana akarohwa ndo nyaya iripo. So tichipinda pane imwe nyaya panapa yekwa Hwenje. Hwenje pakarohwa chekuseri. Iyi inonzi chekuseri yakarohwa. Nhasi ndo pavari kutobudisa vari kuti Chief Hwenje recovering after successful surgery in India. Chief Hwenje is on the mend after undergoing surgery for lymphoma in India. He expressed gratitude for the government's support and is optimistic about returning to his music career, wishing him a full recovery. Full recovery ndio yazungumirwa, but iyatobuda ikatotenda government. I don't know how many times ndichitaura pane vanhu vakaita sana Hwenje ava. I don't know, I don't remember kuti kangani ndichitry kuvatsura. Guys, pamunoimba masong aya handisi kuramba kuti muri pakuita kuti but as a musician, as an artist, teerera masong evamwe vakwa. Teerera masong evanhu vakaita ngatisarise gospel. The gospel nechinzi makanaka Mwari mundirangarirewo chindirangariraiwo. Ari kuimba ari kutopraise but achitokumbira zvaari kutoda ipapo. Saka chinomutadzisa Hwenje chacho chekuti amai weliwe chinchi yanditi kana kuti woti idipfe zvanenge achita zvezve obva ati pfe kana muchinge mapinda futi musakangana kuisa makenza machine munyika yedu pamunenge mazoningirina pamunopedza kugadzira rodhi musakangana kugadzira zvipatara.
chii chinomutadzisa kuita zvinhu zvakadaro izvozvo? Achitopraise ari pakati unongoisa kana one line chete ungokati pfei imomo musong yake, so that ivo vari pakati pekutamba ndi vanopedzera vakuteerera. Why? Zvinhu zvakadaro zvinokwanisa kubatsira kuti music yavo ive nemusoro, iteerero nhano nedzinoshanda, inotanga kutokwanisa kutocapture mwanhu futi vototanga kutoteerera but atotata chokwadi. Even ivo vakatanga kuitamba vakaona vanhu vachitamba, unoona kuti that one line ndiro rinotanga kufarirwa nenyika yese, vanobva vatoziva kuti saka vanhu varitoda kuti vabatsirwe chii kugadzirirwa nyika yavo, kwete kungova zimunhu rakangodai. Itori biased music yacho kudhara yekuti music ingori flat kudai, yakangosimbisa munhu wani ichingoenda huchi wekuita sei ko kana huri hutsi chibenefita iko zvine zvino. Wambotanga watakurwa ndiso kuindi ari ega kuzokuenda ana hama ana vana ko vana vake vakazotanga kurwa naye inombonzi inofamba nemuropa futi kasinda rakamurova dai, saka vana vake vachakwanisa kubatsirwa here? Vanhu muvillage maparents ake kune vanhu vakawanda vari kustruggle vari kufa vakomana atingambotaura kuti vangani atitombovapedze zuro ndizuro takamboda tichimbotaura nyaya chiti but makutengera masoja mota dzakakura kudai vatengere tikitiki tumahonda fit handiti matinde zvekuendesa kubasa asi dzekuondoka mota idzi tumafuel saver tikitiki toto ine nestate tori neZimbabwe vanhu vanofanira kutombodzosa kana ma3 aya ndo mota dzatakutombokutengera idzodzo twakachipa isingatosvike 1000 US ndoto mota tofanira kutengerwa vanhu toto. You know why? Because kana vanhu vakatanga kutengerwa itwotwo manje zvinhu zvese zvinenge zvaacorrect, hatisina ari kuchema kuti chakade toziva kuti zviri kubalansa mota dzatengerwa purpose yekuti vanhu vari kuda kunzi vashandise mota idzi, purpose yekuti vanhu vadai kwete zveluxury pasina. Zvipatara kahaufa munoona mari yekutaura masanction munenge muchiti ari kupwanya nyika ari kudididi masanction acho akurambidzei kutenga mota vakazobuda zvakanzi aiwa is not about that tiri kutorepair macancer machine kumpilo tatopa 90%. Ndikati nyaya yemapercentage handidi kuinzwa, tiudzei kuti akushanda, handidi kuudzwa kunzi tapa nechakati mapercentage makabvira kuti national sports yapa mapercentage mangani, makataura mapercentage up to now hatisati tazviona izvo because of mapercentage it's very easy kuti vangobuda vachingotudzwa kuti zvapa mapercentage akati propaganda taijaira akatozviziva izvi. Saka ipapo vakati aiwa yakugadzirwa ngirikini yacho tikuda kutenga imwe panozopera gore rineri tinenge taiunza macancer machine. Chandakanakira ina ndikanganwe ndotouya ndichitorimainda kuti ndakanzwa muchiti by December ende musi wacho njatouya ndozvo ndechitoita kuti musi wakati makapromiswa zvakati handinakana ndati ndaona one iri papi tirakuona inyowani yacho yakanzi iri kutengwa iyi makati inenge yapa 90% obviously inofanira kunge yapera futi kuripewa. And the funny thing pavanenge vachitaura kuti chakati chapa 90% vanongobuda vachizvibudisa mapicture avo. Ndakambobvunza mumwe musi ndakati mimi iyo yamunenge muchiti cabinet briefing yamunenge muchiti ndimi here macancer machine acho mimi, ndimi here mahospitals acho mimi, tokuda kuona hospital yakatorwa photo kudai yobva yatonyora mobva mazonyora kuti tapa 90% kwete tione mafaces evamwe vanhu endaputa kuvavengera mahara tita kufunga pamwe ndo chiri kutidyira mari chimunhu chabuda papicture. Tiri pahwenje papo umwe ari kubvunza kuti akadii kunorapirwa kwamupanzo reclinic kumusha kwake naye vakomana chii chakadaro ichocho. Ndo nyaya ndachitaura kuti panoimba panofanira kuti rangarireiwo ruzevha rwekwangu ndokuti mangwana vakurangarire kuti uri gamba unotombopinda mustate house uchiratidza kutotaura nemukuru wenyu kuti kumusha kwedu isusu tiri kudawo kana kuti zvipatara zvekuti timboisirwawo cancer machine uyo ikoko tinoidawo vanhu vese vari ikoko havazokwanise kuafoda kuzodididi iwe kuti vanhu vangopota vachingoskanwa vachitestwa iwe come on what's that oenda unorapirwa umanaka iwe India kuroko vakomanaka umwe ari kuda kuti zviri muZimbabwe vakomana zvinotyisa. Saka ndosaka muri kuona kuti vanhu vari kudiaspora pushing for change, this is serious. Ukarwarirwa ndopaunoona uyipi hwegovernment yet to buy syringe chaiwo for my mom we lost here it said pakaipa umana zvakaoma unozati vamwe ndakambotaura nomwe munhu ashamwari nini ndakatofirwa nanhingi manhingirikini anenge achitoitika akawanda nyaya dzedze dzine zvitoitika for you ndakafirwa nehama yangu inini ndasvika kuchipatara onzi ndamotenga mushonga mari yekutenga mushonga achiti akatisina svika hama yangu yafa. I was like okay. Saka chinotaura vanhu vazhinji munyaya vari kudiaspora vajamuke. Munhu ari kudiaspora anojamuka because anenge achizonoona zvakaita dzimwe nyika but isusu kuno kuti asvika takatorapwa tinombonzi tsvagai mushonga yenyu
izvozvo zvinopinda musoro yake munhu machoti saka isusu what's wrong with our country because vanhu vazhinji vanoona kuti utasada nhamo yacho yemuzimbabwe yarebesa manje vanhu vamwe vakutoti tatojaira pakuti tatojaira ipapo manje vamwe ndo pavari kuzobuda diaspora pavari kunodzoka vari kunoita exposure saka zvinhu zvofanira kunge zvakadai saka what's the problem aiwa because tikada kutasa vanhu vese vaive vanhu vazhinji vanenge vachidzi masupporters and vaive vazhinji havana exposure vaive let's be very honest kunodya machicken something kwavanenge vachinoita kwekwe havana exposure vanhu vaive exposure hapana paipe ngatiudzane chokwadi and paipe ndo pasina zvinozivikanwa vanhu vaive vanotakurwa nemazibhazi vaive vazhinji vacho chinozivikanwa hapatorina akatopiwa chicken ina anenge achifarira zvisingaiti kuti atoiwanira ipapo but inotengeswa mutauni yakachipa maprice acho chicken ini iri affordable ndo ito chikafu chinotengeka manje chiri affordable haungazonopinda kunandoziri chinenge chatori rimwe level but zvinhu zviri affordable like that munotomirira kutanga matozongonzi vauye pano after 5 years vakukambena mochitanga kunofambira chicken ini kuti munoidyira ipapo asi matauni irimo inongotengeswa haimbodi kana kuti upfeke regalia kuti uitenge saka ndizoona vachitora that advantage ndo vanhu vanenge vachivasapota ivo izvezvo zvane futi vanzi kwavakiswa mateksi zvinhu zvakadaro guys maybe ndiri kuzonyotaurisa ngatisangane mucomment section mangu muchindiudzawo nyaya yekwahwenje yekunorapwa kuindia kwakaitwa nekurohwa kwagorimbo ngatisangane mucomment section mangu muchindiudzawo kuti nyaya dziri pano muri kudzionawo sei.